pakatsika semutambata tirove pakatsika semutambata tirove pakatsika semutambata tirove pakatsika semutambata tirove pakatsika semutambata pakatsika semutambata pakatsika semutambata reporting to the angel reporting to the angel Situna kuti dzi ruoko romunhu mupenyu regandi kuti hodi ya Zimbabwe chakaitika mukati menzvimbo yaSlovenia. Yes, akatyorwa ruoko nechituna. Akatyorwa ruoko nechituna. Zimbabwe akatyorwa ruoko nechituna. Sudzurani papaisa peo nthawe zadiyana. Rega ndikoshiradzira muri yaZimbabwe richirikeyo mamuka seiko matima nawose nyika ino. Rega ndikoti mafanzi nevateereri veNhepfenyuro National FM ndinokupai sando dzenyu, ndinokupai kutenda, ndinokupai ruremekedzo, ndati ndinokurespektai, ndati ndinokusimudzirai maoko. Makakosha, mune simba, mune rudo, ndimi munosimudzai Nhepfenyuro kusvika pairi papa, pangave parutanitani kumusoro-soro kusvika nhasi yave hutungamiri hwepamusoro. Ndimi akaita kuti simudzire. Ndokusaka tichishadzira kuti the whole nation on one station. Paka nze Gokwe Masoro Chivijelele. Gokwe Masoro Chivijelele. Icho kwade muri yaZimbabwe ndapinda ndira mukati mukufambadzana kutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Nyaya ndoda kureva pana pamuri yaZimbabwe inyaya yakainorwadza, inyaya inosuwisa yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti Masoro. Iri nzvimbo inooneka mukati menzvimbo yeGokwe. Ndati ndiri kutaura Midlands, ndati ndiri kutaura kuneri kuvhute rwangu kwayakaitika mukati menzvimbo iyi kwamambo kana kuti ishe vanosvedzera kuti njelere yemwana komana ari mungagari mugadi 2 akashayikwa kwemawikendi kuda kuita 2.5. Mwanakomana ashayikwa uyu akatozooneka zvake ari murwizi, ari muriva, murwizi rinonzi Munyati, asi mwana yange akafa asina makumapatsi anga inawo. Regai ndikuzivise muri yaZimbabwe zvakaitika pamwana zvanga asina maprivate bus, anga asina achinoratidza singa akaborwa sekuti pfungwa dzaibviswa, anga asina zvakare chekutsika chegumbo chinotsika changa chisipo, akasina zvakare kuruoko chinobata chacho changa chisipo, zvokuti mutumbi pawakatorwa uyu wakatorwa usina zvimwe zviripo. Asi mwana uyu anga ari grade 2 ari kwe Masoro Chivinjerere nematambudziko pabaisa beo. Ngatidzokei, mwana uyu akashayikwa musi upi achiitei kusvikira azowanikwa akafa? Mwana anga chienda kuchikoro, but mwana ari pamba akangoshayikwa kuti mwana asi kuoneka. Zviye zvokuti mwana akura anoenda kuchikoro ega achidzoka ega. Kunyange mukamuona asipo munongoti pane paaenda achadzoka chikonzero haichafudzwi yakugona kufamba ega. Zuva rakashayikwa ranga riri zuva rechikoro here kuti paweekend? Ranga siri zuva rechikoro. Okay, ranga siri zuva rechikoro rakashayikwa mwana, asi havana kuzomuona zvachose. Havana kumuona kusvikira vazoona mutumbi. Asi mutumbi hauna mabody parts akakwana. Hey, chii chinogona kunge chakaitika? Ndo pasiri kuzikanwa vanhu kuti chii chiri kuitika, ende ndiani akazviita, angave munhu here, imhuka here, kwakazomukanda murizi ndiani, kwakada kuri kutorwa nemvura, mapatsi akaenda kupi? Right, mwana aigara nani? Aigara nevabereki vake. Vabereki baba namai. Yes. Pane vamwe vana varipo pamba ipapo. Vamwe vana varipo ipapo.
regai katinzwe kuti mapurisa vachaita katsvakurudzo kusvika vabata kana pane munhu akakonzera rufu rwemwana uyu. Chekusulovera chiri kuti tani icho kwadi mudezi mabarika ndikuzivisa chiri chekusulovera nyaya ndinayo pano. Inyaya yakaitika, nyaya inotyisa, nyaya inovhundutsa. Kutaura kuti kwatu chamuri yaZimbabwe inyaya yakaitika musi wechina chadarika ichi. Nasi uno tiri pazuva rechimusi wechipiri, asi chimusi wechina chapera ichocho. Pane murume anga ari mukati mekurwara, ari murume anga ane 72 years kuberekwa. Murume zanga ane 72 years kuberekwa, upenyu hwake wanga wakaoma. Chikonzero baba ava vakatombokwanisa kubva pamba vasati varoora, ndokubva vaenda vakasaonekwa zvachose, ndokubva vaita 11 years vasina kubonika kuti vari kupi. But pavakadzoka ivo vachisvika pamba vakambonzi ivo vafa mushure mekurwara. Chikonzero pavakasvika pamba vakauya vaine mukadzi wavakanga vainaye, mukadzi wavakasvika naye vakatoshevedzerwa kunzi ivo munhu wenyu wamanga muchiita hamusi kumuona, tamuona munhu adzika kubhazi uko. But kudzika kwaita ari kuratidza kuti anenge ari kuvhekiseka ndi hachanzwisisi ari kurasika nika. Vehukama vakamhanya ikoko vachibva vanomuona vakati baba munini vanhu vachiti baba mukuru. Vehukama ndobva vamutora ndokubva aendeswa kumba kwevabereki vake. But vabereki vake chaivo vakamubereka baba namai vakafa. Pastendi pemwanakomana uyu paakugara baba mukuru, mukoma wababa wababa vake. Iye ariye mwana. Pachivanhu chedu paifanira kunzi izvo mukomana iyeye mumba maakaberekwa varipo 2 iye nemusikana, asi musikana akaroorwa iye ndokubva asara. But paakasara iye akaita senge munhu apumuka, ndokubuda ndokuenda ndokuita makore asina kudzoka. But achibva azoroora, paakaroora ka anzi iye akutaura mukoma KB achidzoka anoti iye kuuya kwandaita nemukadzi uyu handina 2 months ndaroora mukadzi uyu. Pandakatora mukadzi ndo pandakanzwa pfungwa dzekuti ndinofanira kuenda kumusha. Ende mukadzi ndiye akaita simba rokuti redway handii kumusha. Ndokubva auya kumusha ari pabus stop, ndokuzotorwa nevamwe veukama vakamutora vakaenda naye kumba kwavo. But shoko rinoti izvo waita basa wauya. Chikonzero iwewe pekugara nemukadzi unapo baba vako vakasiya musha. But pamusha pakasiyiwa baba namai akapa pakatorwa nemukoma wababa wababa vake ndovakugara apa. Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba communication fofo bankuru. Yes, ndiwo akagara panyumba. Ndo vakagara panyumba. Okay. Iye kuuya kwaita akatozoenda pamba pedzimwe hama nokuti vakasvarwa vari vaviri nemusikana nomudzidzisi wake. Akatoroorwa ari kumusha kwake agara kuita mazuva 3 akabva anzi iye nababa kugara pamba pai madii matsvagira mwana uyu pokugara. Nokuti isu takatogara tatove nemidzi. Mukatarisa mushana imba yandakavakapa zvakaoma kuti zvingabviswa nevafana vasingade kuvaka vanopota vachimbotitova vachimboenda vachimbondorova variko ikoko. Hamene kumajonjoni kwavanenge vari uko. Hatitongwe nemasaladi. Mutsvagirewo pokugara kana kumunda kamukakona kamunongoonawo chero panokwana imba yake. Ndibaba mukuru. Mukomana uyu angavhurika zvikanzi izvo ine handina kumboramba kana kuita zvokurwisana. But paukama ndaiziva kuti kana tichinge tagara pasi tagona kungoudzana kuti mwanangu uyu ndo stand yako iye. Asi ndine zvandakafunga kuita sekuti baba vako hama yangu nyange iyoyi uri hama yangu. Asi ndakazokwanisa kuvaka apa ndichifunga semunhu akutora nguva refu asina kudzoka. Ndakukutsvagirawo apa. Asi language nemutauro uri kutaurwa namudhara wandiremera. Yes, handizivi kuti tichida ukama here nenyaya yestand yekuti vagara. Ndinogona kuwana pamwe pokugara. But chandaramba mutauriro mukomana uyu mukoma KB ndokuda 3 days aita 3 days ndokutanga kurwara nenjere. Akurasika njere. Paari kurasika njere mukadzi wake uya naye mudzimai wake vane mhuri here. avasati vane mhuri kwanzi tine 2 months. Chero zvokuti pari mudzimai ari pamuviri kaunti avasati zvakuoneka zati zvakuzivikanwa. Kumba kwemukadzi hakuzive. Ndiye anotanga kuuya apa vangachiti kana vauya vachazodzokera vachita zvinhu zvavo nokuda kwokuti vaigara kupi. Munhu akurasa njere. Muroora unogara kupi? Muroora akutonzira baba vaye vakatora stand. Ndo zvaungauya nazvo izvi kuti vigira munhu akarasika njere kudhara. Munhu anoratidza kuti akatoya achitopenga kauya saka nemuroora aiwa ingawani munhu makamuona zvakanaka. Kodai ndakauya nemunhu aipenga ndaiziva here kusvika pano. Even pamakagara muchitaura naye akatokwanisa kunzwa wani mutauro kuti baba matauriro amaita asiriwo maifanira kuita so munitsvagirawo. Shoko raitaura raito simbiswa nevamwe vanhu ndozvinoita munhu anopenga here. Iye mwanakomana uyu paakapomoka paakabva pamba apa anga ari kupi? Ane kwakataura kuti anga ari akataura nzvimbo dzakawanda dzimwe dzekumapurazi muno muZimbabwe. Akatomboratidza kuti akatombobuda kuenda kunze akatipotwa. Okay. Chaangasingakwanisi kudzoka pamba. Mwana kunzi akurwara nenjira akutosungwa netambo. Kukadzi kusvika atombogara akati ndoita sei nemunhu right. Mwana uyu zvanga akuita manje
anga kuti iye kana akakwanisa kusiya tambo anodzingirira baba achivarova anodzingirira baba achivarova. So vanhu kuti gara gaga yakasungwa plus ani mapirisi mamwe anga atsvagirwe kunze anofana kumbogara achirara, but baba vaita kangogara gara vachedzera kumwana kuti mwana uyu iwe muroora dai wadzokera zvinhu chiri kwazvo hapana wanano apa muri kuti mune 2 months wasvika panapa munhu akupenga shuwa ungatozoudzeerwa aberekwa kuti kuri mukwasha munhu akaita seishi. Asi kana kuda tikupe mumwe murume kunuko vaitaura mashoko ekungofinhura ekungorwadzisa kusvikira ati inini kana magariro asingaiti aite, asi chandoda kubva panapa ndaona inini inyaya yekuti mumwe wangu wandikauya naye panapa apora, akapora nekuda kwezvandiri kuona ndinogona kudzokera. Wow, mukomana gara kusvika mukomana akutorwara zviya zvekuti dzimwe dzenguva anobuda mututu usingaperi. Kana kuti iye akaita akazvimesa anogona kutanga kudya, kurwara kwenyama nekurwara kwepfungwa zvakuitika paari. Kusvikira mukomana akutorara akutogomera atakurwanisa kuchipatara. Baba vai vataura mashoko ekuti ime atidi vanozvitipa maexpense, munhu kana aserious ngaadzoke kumba. Baba ivavo ndo vakaenda kunokumbira munhu muchipatara kuti asize chipatara izvo ngaadzoke kumba. Achibva adzoka kumba, adzoka kumba chikanga chiri chitatu, vanhu vakaungana chitatu chachona ichocho ndo pakashevedzwa mubatsiri achibva aenda ikoko. Mubatsiri aenda ikoko akati vakomana zvinhu zviri panapa zvakaoma, mwana uyu akufira stand iya yakasirwa nevabereki. Ndiri kuona pane nyaya yekuti stand mwana uyu ane stand here, ko stand yaari kuda kufira ndeipi? Nokuti ndiri kuona achitonzizvo afanire kurarama ende pakusararama kwachonaka akatourawa kudhara akatofa tamirira nguva. But pane simba rekuti shungu dziri pamwana uyu ndo dzitaiko zvinozvi muona chifema achirarama. Mwana uyu akatopondwa akatogadzirwa zvanofanira kuti aite, asi shungu dziri paari dzakawandisa. Shungu idzodzo ndo dzamuri kuona iko zvinozvi dziri kuita sekuti muone kuti pamwe dai makatoviga munhu uyu. Saka zvandoda kuita panapa ndepekuti veukama makakwana here, ndoda kukuratidzai badzi kuti shungu dzemwana uyu dziri kuti chii, asi mwana uyu kana pete shungu dzake aiwa ratidzanai pane musha. Zvandiri kutaura panapa achipedza kuita shungu dzake, mwana uyu akasabudisa shungu dzake panapa muchiita 3 months panapa muchirindira urwere rwekuti nhasi ameno akazviita ake, but kuzotora mweya uyu kuti aupedze kuti tsvai neshungu dziri pamunhu uyu. Ndapika namai vangu mweya uri apa auende zvokumhanya usati wapedza shungu, asi munhu uyu akatoenda uyu akatofa. Veukama shivedza naye uyai munzwe shungu dziri pamunhu uyu. So pakataurwa nemurume kuti munhu akatoenda vamwe vanhu vakutochema but baba namai vake chaichewo vakafa kudhara. Svikanzi ndichiwana chokwadero mana munhu angaite makore tisingamoni ongosvika panapa obva afa. Saka anga kuzotiradza badzi kuti mupei obva afa. Pachibva paitiwa mukoma KB zvikanzi panapa zvatakuita panapa ndezvekuti ndine mvura yandoda kuti munhu atsike, munhu wese weukama atsike. But mvura iyi ndoda kuti mvura iyi muigezese dzingave tsoko kana maoko emunhu wacho akararapa uyu murwere uyu. Zvatiri kuda zvoda kufanira kuti zvibve kumunhu uyu. Then kana muchinge mapedza kudaro pane zvichaitika, kana zvichinge zvaitika vanhu vedu wenda pota musatiza. Murwere ogezeswa maoko pamwe chete netsoka, mvura yacho yobva yazotsikwa nevanhu veukama. Munenge muchienda kunotsika mvura ndoda kuti mufambe muchienda kunofugama pamurwere muchiita sekunonzi iye wakunzwa sei. Pauri kunzwa iko zvinozvi kubatsirwa kwawaita wakunzwa sei, nekuti wagezwa tsoka dzako wakunzwa sei, muchienda pamunhu wenyu. But pane zvamuchaona zvichaitika musatiza. Rekani kutawa regai ndikuzivisei, kana matiza shungu dziri pamunhu dzakawandisa, ukatiza ukadona aumuke. Ungave ukagumburwa nedombo pawakuvara apapore. Shungu ndedzemunhu uyu musatiza. Kunyange makavhunduka sei beta urare kana kuvhara maziso uri pauri ipapo. Asi zvatiri kuita ipapo inini handichasviki mamuri zvamakuzvichiita mega nemvura muchageza. Chandichaita inini chete kugeza tsoka dzemurwere. Beyond deep down, beyond deep down, beyond
deep down, oh beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Emeliwo varoi havana piro mumba iwe mubatsiri achibva anogesesa murwere tsoka. Right. Chakashamisa vanhu ndechekuti mumwisei mvura. Tingakwanisa here kuwana mvura inobva mumuromo make. Semunhu anga asisina simba aida kutovhurwa muromo. Vanhu vakabata shaya vachibvaisa mvura mumuromo make. But chakanetsa vanhu ndechekuti nguva yakadirwa mvura mumuromo akaita simba kuti kufuridza mvura. Zvikanzi right. Hapana mvura yaitawana apa. Yafuridzwa yaenda. Zvikanzi mudirei futi achibva ngoti mwana wacho zvikushaiwa simba ndobva adirwa mvura. Adirwa mvura, mvura yakatanga kubuda. Zvikanzi iri kubuda iyoyo ndo yatiri kuda. Inofanira kuendeswa pakati pemvura yagezwa makumbo, yagezwa fesi yake, yese yagezwa mahari iye isanganiswe. Moisabai mudishi munhu ngadarika achitsika. Zvikanzi nevamwe vanozivawo vehealth, vane ukama neutano. Zvikanzi zvinoita here kuti mvura yatsikwa neuyu, yotsikwa nauyu, yotsikwa nauyu. Zvikanzi aiwa mauya neshoko rakanaka. Azvidiwi, hatifanire kuwana urwere pamusoro pekuda kuzama kurapa mumwe munhu. Zvatakuita isusu ndezvekuti torai mvura chigubhu chombe kana 20 liters bucket mvura dirai imomo. Chitorai mvura iya yamabva kugezesa murwere iyai chenda munodira mubhaketi imomo. Zvamakuita munhu ndezvekuti munhu akasvika pabhaketi anochera mvura yake nekapu odira pai mudhishi obva atsika orasa mvura yake. Anotevera ochera yake odira oitsika orasa kusvika mese mapera. Right. Vatanga mukoma KB kutsika vachidarika nekupi nekumunhu wavo. Vadarika nekumunhu wavo mukoma KB. Baba mukuru vaya vekutora stand vaya nguva yavakasvika mukoma KB pamunhu kuita simba rikuti kwakwashu achibva agara achibva arara kudaro nobva bata ruoko baba mukuru. So baba mukuru vakazama kuda kuratidza kuti munhu afara kuti mwanangu wamuka. Vachitaura naye mwanangu wamuka ndokungonzi dzviri ruoko. Vanhu vaida kumhanya mukoma KB, vanhu vakatarisa pasi, vamwe vakagara pasi ndokungobata ruoko. Simba rakaita mukoma KB ndokungoti ruoko pa ndobva asumuka ipapo ndobva afamba. Zvanga zvakuitirwa panze ndokubva afamba achida kunopinda ndiye akasimuka iye murwere ndokufamba unopinda mukitchen atobata zvese kuti padho bangoko ndobva ramba akabata ipapo kuti apinde mumba achagone. Ndobva ramba akabata kuti vazomubvisa pakuti dho uku akabata masaidi maviri akaenda kunobviswa nevanhu. Paakaenda kunobviswa mukoma KB maoko ake imba iyi ndematanda nemavhu. Maoko ake akadhirisa manga akabata meme ndokungoti gochogocho ndiye munhu zii papa. Zvikanzi nevamwe toita sei? Zvikanzi nomubatsiri munhu uyu atopera zvadakuudzai, but kupera kwaita munhu uyu handitenderi nemutemo wekuti kana munhu achingaperera kunoku mungomuviga. Munhu anofanira kuita sei? Kuenda kuchipatara. Anofanira kuenda kuchipatara. Dokta ndiye anotaura kuti munhu afa. So kureva kwandakataura kuti inini munhu uyu munhu akapera hasha, but ane hasha. Asi achingopedza kuti hasha dzake dzibva zaita sei? Zvadzapera. Vachibva takura munhu achibva aendeswa kumoshari. Aendeswa kumoshari mukoma KB. Zvikanzana kuti ana kuti postmortem. So nyaya iyi munhu uyu zvakaitika musi weThursday. Postmortem iri kunzi iri musi weThursday this week. But murume uyu akachikorwa ruoko uyu achibva anzi baba izvezvi andi kuchipatara achibva kwete. Achibva ramba. Zvikanzi andiende kuchipatara. Andiende kuchipatara. Musi wamunoviga mwana uyu andiuye ipapo. Ndobva aenda kumba. Aenda kumba mukoma KB kwakunotora fulawa iyai. Kwakunama ruoko rwake nefulawa kundonge plaster kuita singe plaster ndobva anama. Izvo zvitaura kuda kwata kwanzi baba norara vachigomera usiku vachichema vakaisa plaster kuenda kuchipatara havasi kuda vari kuramba. So vanhu vakamira. Zvikanzi nemubatsiri regai ndikuzivisei baba ava zvandiri kuona inini izvezvi ndiri kuona munhu achidzoka zvakare achiva chikora gumbo. Mufiye musati maviga munhu uyu ndiri kuona baba ava vachityorwa gumbo. Saka muri kuti ruoko rwababa ava ruri kuti yeke kuchiona kunzi pwa ndobva varegera. Izvezvi baba vakaramba kuenda kuchipatara.
ndakataura naSabhuku zvakariwa munzvimbo. Sabhuku akati Bhosvo zvandiri kukwanisa kukudzani zvekuti baba vakachikoka ruoko yes asi handikwanisi kuti ndakachorwa nani nemhaka yaura muchipatara zvawandibvunza izvozvo ndozvandodavira chete handidi kudavira zvimwe zvese. Nyaya yakasviswa here kumapurisa vakuru venharaunda maSabhuku madzimambo kuti vazive maitikiro ari kuita nyaya muSilovela. Kwandisazozivi ndekwamambo asi kumapurisa mutumbi wafira kapo unoripotwa kumapurisa auende kubva pamba uchienda kuchipatara pasina mapurisa. Motoenda kumapurisa zvaenda sandisatisanisha kwamambo but mambo vakatadza kuziva chikonzero Sabhuku zve aripo anoshanda namambo. Asi mubatsiri ari kuti mufi hasati apedza kana pasina kuitika zvimwe zvinhu pane zvinotafana kutaurwa nababa ava zviri pachina pachisina chiprofita chinofana kutaurwa izvi nokuti pakasvika kamwe stand baba ndivo vaitaura zvavaitaura varipo ipapo muroora uya akauya nemukadzi akauya nemurume wake achibva taura achiti ndakati ndinofanira kumusiya right zvaafa ndiripo ndinofanira kumusiya aita sei tamuviga saka ariko akagara pakaipa Isilovela kwamambo Manzini nzvimbo yachona ichinzi Sekusile ndo kwakaitika nyaya izvozvi mushakabvu asati avigwa amai pachipana patine meseji yandiri kusangana naye mukoma KB izwai mukoma KB nyaya iyi iri kubva ikoko zvakare kwanzi Bhosvo nhasi ndabvuma akafa mwana watete vangu vabereki vake baba vakatanga kufa amai vachirwara vari muchipatara baba mukuru ava vange vakutoisa fenzi pastand yevarwere ava kwanzi vabereka amai baba ndivo vakatanga kufa amai vacho vari muchipatara vachirwara kwai baba mukuru ava izvo zvekuchikorwa ruoko kwanzi vanga vakutoisa fenzi pastand yaamai vari kurwara muchipatara kwanzi vaiti stand iyi iri kutambiswa yatove yangu asi Sabhuku ane chokuitawo kwaakaita kwanzi tichibva parufu Sabhuku akadonha akachikoka bhumbu chii nhasi ndabvuma hausi wenyambo baba ivavo vanotsaukirwa nemota murodhi asi nhasi vachiorwa ruoko nechituna so bamukuru naSabhuku pane kushanda kwese kwavakaita vachitora stand iyi ndofunga haungangotore usina chero iri hama yako haungoitori pana Sabhuku usina kuvasivisa so matauriro ainoratidza kuti Sabhuku anenge ane zvakadyawo zvishoma saka Sabhuku vakachikoka ruoko kwanzi vakachikoka gombo vachibva vakanganisa kutsika vachibva Silovela chakatobatwa chimuti chakatobatwa papa tinotenda maita basa kudzake mufi dzakatodambura maoko ese nemusoro chandinoziva ndechekuti munhu akafa zvisina tsarukano nyaya dzikafambirwa mushe munhu haendese huku zvinodhakwa chete iyo hanzi iyo nguva yokubata baba ruoko zvine simba nechituna ndiyo inonzi chadzunda famba mufi famba dzoka upedzise akakuuraya mutsaluka maurukira yezimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yekumbare ndichadzibatanidza dziri mbiri nyaya iri mumbare ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe nyaya ndeye paflyover tichibva kumbare tichipinda mudhorobha ndakataura nguva yakareba pano ndichiti pambare paflyover panobatwa vanhu mahuruweki umwe akagara pasaidi umwe achidarika koita vanhu vanenge vakamira vachiita sokunonzi ivo vari kuda kuzama kubatsira munhu uyu but vari vamwe vanhu vemunhu ari kuita sei ari kutobata vamwe mapurisa vakazogara pasi Mbare police station vagara pasi ndokutumira mapurisa akaenda ari musivi zeta rapimbare vakomana vemabhandi nevasikana vemabhandi ndokuenda zuva 1 ndokuenda zuva 2 vachiita senge vanhu vari kutenga zvavo vachiona vanhu vavo vachiona vachivheta ndokuzoenda kungonotora vanhu vavo vanga vachivaziva kuita kufonokora kutaura kuno kwatiri kuita isusu pakabatwa 6 vandiri kutaura vakapinda mukoti nezuro makomplaints mukoma KB vakasvika 10 vachikwanisa kuidentify kuti uyu ndiye kusvikira vese koti yati ikatimboongorora nokuda kuti vese vachibvavharirwa mukati izvo zvari mukati kudaro Mbare police station haisi kumira
kusvika vataurawo neni kutiwa endawo unoona vanhu varipo ipapo vanoshandira ipapo nevanodarika ipapo kuti vanoshandira sei iko zvino zvakamira sei ndobva ndaenda. Makaonei papa Isabel? Ndasvika paflyover Mkoba KP vakomana ndasikanomira kumateresi avasati vakugutsikana asi ndine shoko randakapiwa nevagari vanosvirikidzira ipapo nevamwe vanodarika ipapo. Inzwai shoko iri. Shoko rinoti kudini? Kuvari kuzviti iyo kune vamwe vanhu vanozviti mapurisa vanosvika panzvimbo iyayi vogara vatori nema-IDs echipurisa vanenge vari musifi vasina mauniform. Okay. Vobva vagara panzvimbo kukaita munhu atorerwa foni kukaita munhu atorerwa mari yake kana kuchidarika mupurisa ari muuniform munhu akamhanya kuti ndibatsireiwo nemunhu uyu mupurisa ari muuniform nguva yaanomira achida kuenzeresa kuti hei dzorera vanhu machi zvavatoranjirika vai vakagara pavakagara vari musifi vaya vanosumuka usvika ipapo wobva vati hei muri kuitei wobva waflasha ofisa vagara vachidarika ka vakutoenda ndo vanosara vaine vanhu mumaoko havana kuvachienda vanhu ivavo. Saka kuri vanhu ivo vaya vane vanhu vavo vasati vari kudzine vanhu hatisi kuziva kuti mapurisa here nokuti vanenge vane ma-ID kana kuti vanhu vematsotsi yepano vanongovasunungura chete vachivasunungura chete vanenge vakagara vafanira vachiita basa kana kuti vanhu vavo. Imimi zvamakatumwa nemapurisa kuti endai munovheta endai munoona kuti nzvimbo yava sei muchiudzwa mashoko aya nevagari vanopfuura ipapo vanoshandira ipapo makadzokerere kumapurisa kunovaudza kuti pane vanhu vanenge vane makadzi emapurisa kana kuti ma-IDs emapurisa vari kuregerera vamwe vematsotsi vanenge vari ipapo. Ndakadzorera shoko Mkoba KP asi sekureva kwembare izvezvi taura kuno kwatiri kuita hapana anoziva kuti wauri kusangana naye mupurisa here kana kuti asi nokuti munhu wese ari musifi nokuti zuva ravanouya vanenge vachitora vanhu vavo vari pabasa izvezvi. Aiwa tinotenda. Ndianiko mukuru wemapurisa alipo pambara? Officer in charge Hodobo. Aiwa basa rinotendwa. Aiwa vari kuruwa basa aiwa basa vari kuruva nokuti paflyover Mkoba KP ka aiwa vanhu vashungurudzika vanhu vanga vashungurudzika. Chii chaitika paflyover paitorerwa vanhu zvinhu Mkoba KP vanhu vanga vachitora zvinhu kuvanhu vachivatorera vachiita aiwa vachivabira ende vanenge vachitozvitavaridzire nzvimbo nokuti iwe uri kudarika una chaunoziva unongodhonzerwa musikwenzi kana ujurawo inenge ichitorei vamwe vanhu vavo same nevanhu vaya vefecha vanenge vakamira vakatenderedza vaya vachita senge vari kubhecha mamwe madzimai akabereka vana aiwa vasi vanhu vari kubhecha vanhu vavo vanenge vachishanda vese. Ukaona umwe mukadzi ari kuenda kunobhecha wobva kuti aiwa pane vamwe madzimai apa toothbrush inoda replacement after 6 weeks. Baba avo vekusolovera dai vakangotyorwa mutsipa zvipere dai mwana uyu akatodambura ruoko rwacho ndokuti varoyi vadzikame vachizoona havo mwana uyu hanzi vachazviona havo mwana uyu haaperere pana baba avo muchaona henyu hanzi nematambudziko muchaona henyu nematambudziko muchipurisa kutoba mudhorobha kamuri taura zvakare nevachakanza ndizvozvo chataura nevakachakanza vatai vachakanza munzwe kuti nyaya iyi vakamira sei. Tinotenda mati mune 2 zvemumbare ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino paka mbare musika ai majubeki hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu yaitatani kwa majubeki papa yakagairi hererere zvisina kumira mushe pamushe pakazara vanhu mushure mekunge baba vamwe vasvika pamba pavo vakutsika vachiona kuti amumba mutori nemunhu anove mufanira kufungira kuti vari kuma 18 years asi amai vari kuma 37 38 39 40 years vari mumba ama vamwe baba asi mwana uyu ndianotonzi ndokuti rendirodi chikonzeroka kunyange imba yevabereki ari mwana wacho ndokuti rendirodi. Rekani kuzwengerera chii chakaitika kumajubeki. Mwana umwe mwanakomana akapinda mumba memukadzi wemunhu. Mwanakomana yes we pamba panogarwa apa mwanakomana uyu mwana wa landlord. Yes
anditi Yes. akura sei aiwa ari kuma 18 years akapinda achida here vawirirana here kana kuti nemistake aiwa zvekutowirirana pulo maniselect ende baba ndo akatosiyedzera vanhu kuti aiwa nhasi nazovabata murume nemudzimai wake Yes. vanoroja pamba ipapa vava nenguva yakareba sei vachigara ipapo nguva yandira kuzotsvaga kuti yakamira sei asi zvinonzi nyaya iyi yagara yachifungirwa ichimbotaurwa ndirika nokuti kuti murume pakazoshedzera vanhu akatoshedzera kuti ndazobata ndakazokwanisa kusvika zvangu ndikapinda mukati memba dining ine bedroom mukati asi zvadaro izvozvo amai vakazoramba kubuda vachirambira vari mukati meimbeshi yemukati. Okay, murume uyu ane mhuri here nemudzimai wake? Andina kubvunza mhuri yawo nokuti mukoma KB pano zvapanga pari panga panga pakadi yangeri here vamwe mukatoenda kana ndakakwanisa kuita live makaenda kana mabhozhongura latest munzwe mashoko aibuda nevanhu vachitaura zvokutoti pane chimwe chipfeko chakatozoonekwa chiri chipfeko chemukati chakaturikwa apo chichitonzi nevanhu ichi tinotofungidzira kuti mukomana paabuda achirova touch apa ndicho chaasiya apa munogona kutochiona kuti munogona kutochiona zvakare palive ipa. So baba ava vakabva kubasa kana kuti vakangonyangira mudzimai wavo sezvo panga pane kufungira kwakakura? Andinombobvunza kuti vaibva kupi batakazovasiya baba vakuti no hano tiri kukumbira vanhu mumbobuda pana patimbogara basi chese titaure nyaya yedu. Mwana wepamba apa panoroja baba nemudzimai ndiye akabatwa ari mumba umu achisasana. Mati mwana uya ni makore mangani mukomana? Vandoziva rufunda kuti 18-19 years under 20. Amai vacho mudzimai uyu 36-37 sakaenda kumberi. Ya pakaipa. 0713938538 0713938538 regai kati mbotora akavadiwa vateereri paronhare ndiri kuona kanhamba ziri kubwera apa ziri kufuna kakupita pachirongwa bhozhongora segment 0713938538 paita mumwe paronhare. Hello pa National FM Radio. Hello. Yebo. Yes, kanyamba bonzo na bosho. Ziri kufamba. Gweja uto. Gweja. Mushe gweja. Yes, sekuru bosho makadiko. Muri sekwa mzukuru wa sekuru. Ndi right aiwa mnozwa icho chamataura chemapurisa izvo zviri kuitika zvinhu izvozvo. Zviri kuitika. Mapurisa toya pasando ndinoti kancho kuti ngwachiona kuti mapurisa anenge ane ma-ID chaike mapurisa eko ndiye fake. Nokuti pane vanhu vanogona kutogadzira ma-ID efake kachinzi mupurisa. Ndizvozvo zvandikuona kutofuna shaude harizowerengera ndere fake. Ndizvozvo. Saka vanofanira kuongorora kupatene nechizi pavanozota kumana seti nawo kwakuvakumba vanhu vesewa. Aiwa tinotenda. Right. Kozeta nyaya yeuroi yangambitaureka ndeti handi kutaura kuti government ida yatitadzira mutemo wewitchcraft act uroi uri kutoitika uhu. Uroi huriko. Dai pagadzirwe kagadzirwa vanenge varuitines ndo vabatsire vanenge vachiitinisa ajobha pamutongo. Alright, kana zvikanzi neparliament panofanira kuiswa muroi mutemo wekubata varoi. Unoti mutemo uyu unenge uchiti kudini? Mutemo unenge ukangonyorwa kuti ndewitchcraft act yazoti wapo. Handitika. Saka alright, just imagine. Okay, ukabatwa kunzi uri kuroya unofanira kuitwa sei? Unofanira kutopinda mukati kutopinda. Saka witness ndiani? Witness ndiani? Handi kuna vabatsiri vari kubatsirwa chinoti takubata takutorera ngono Kodobori neprovince. Nyoka yange iri yangu. Aiwa zvatichaita tinoziva kuti pane parliamentary portfolio committee handitika iriko kuparliament uko tichavashedza titi isusu vanhu vari kuti kopadi kuisa mutemo wekubata varoi timbonzwa kuti vanoti kudini asika pfungwa yavanoisa ndeyekuti panenge pasina umbowo wekuti munhu aroiwo. Saka ndokumbirawo kumutsa akafirwa nevana iye pachake angasataure patiko zvinozvo akazoshaikawo zvakare sokuti akomana ngozi yacho toipedza here pakaipa. Pakaipa. Tinotenda waita basa Alec Gweja pabaisa bheo mati imimi mudzimai uya akauya neshamwari yakadisapia achibvunzwa zvikazonzi nevabatsiri iwe utaura chokwadi akarwara. Vana vake ndio vakatanga kushaika. Mai vake vakarwara. Iye akazoshaika futi. Saka vese vakavigwera. Vana ndo vakavigwa iye ndiye asati avigwa. Gogo amai vemusikana iko zvinozva ndisikuziva kuti yagugu yakamira sei ndichaifambira sezvo Gweja abvunza mukoma KB nokuti musi weFriday Saturday Sunday ndinenge ndiri
Central. Tinotenda. Then yevakomana vekuromba yasvika papi? Iyo yakamira mukoma KB. Chino haisati chatorwa. Chinhu chichiri muwashing basket. Aiwa iko chiri kupota chichibva chichinda pane imwe nzvimbo saka iko zvinozvi yakamira pane pandakaimirira kuti isvike. Okay. Pamakapesera kuchirova musi wechina. Chikwambo changa chiri muwashing basket. Chikazofapo chikawanikwa chapa pambedha. Iko zvinozvi pane pachiri kubhorikwa chichibaka moto but pachanga chiri pakutanga paipe apasiripo pachiri. Right. Ivo vakanotora zvikwambo izvi kuti chikwambo ichi vari kupi? Variko kusanganisira muhanga asipo akatosvevedzwa akauya. Mashoko iwawo ndo andakamirira kuti ndinzwe kuti akamira sei. Mari yanga ichidiwa nen'anga yekuMozambique. Yakazoitwa sei? Yanga yasvika pa 900 US. But iko zvinozvi pari kunzi apana communication nechi nakudobori. Sasa tanzwisa kuti mari iri kukwira ikaonderera apapi asi ndine pandakamirira kuti pasvike. Okay. Veukama vakuziva nyaya iyi. Aiwa ikuzikanwa. Vari kuti kudini kweveukama? Pairiko zvino chiri hiriri because chinhu chichiri muground. Chikwambo chiri kutoonekwa here? Chiri kutoonekwa chinombobaka moto. Chiri mumba mani pawakomana 2? Pane kumba 1 kwachiri kuvabereki. Avakomana vanhu i3. Saka pane kumba 1 kwachiri. Okay. Ivo vakomana mushure mekupiwa mushonga uyu vakaita here mari negoridhe? Aiwa hapana mari, zvinhu zvakakanganisika izvi. Vakakanganisa miko? Hapakakanganiswa miko kapa. 0789600748 paita munango papa Isabel. Hello. Kanemba Bonzo. Yes papa, zviri sei? Aiwa bobo mukutaura natanazwa shoko pa Waterfalls Street Koala. Zviri sei ngoma tafadzwa shoko? Aiwa ndiri right. Cheshe mbavha icho dzepa flyover. Aiwa polisi yakagona. Makambosangana nazvo here? Ndinomboda kaonchiona vamwe vachiitwa mbavha idzodzo nemahwindi ndo vamwe vanhu vari kutivhiringidza mukufamba. Vanhu vachibatwa ngunzu. Vanhu vari kubatwa ngunzu zvakaipa mukurarama. Aiwa tinotenda nebasa riri kubatwa nemapurisa. Aiwa ndizvozvo varambe vakadaro yaya. Aiwa tinotenda ingomutso rikiti bhu. Tinotenda iyo yevaroi iyo kana mukaisa munhu mukati anongomuka ave panze semabudiro anongoita mumba hanzi nerusero plane hanzi plane inonzi aviation ndinonzi mama nati pabudiriro 1 zvakuenderana neweight kuti anorema sei. Ndizvozvo ndakambonzwa advocate Nyari vachitaura kuti nyaya yevaroi inonetsa nokuti panenge pasina umbowo unobatika kuti Bhozhongora akasvika akapwanya mustudio yeNational FM akabasipika handiti apa musi kuziva muri kudhira nenyaya dzemhepo saka panoitwa sei? Madhozi akavharwa but muri kutanga ari mukati. Ndo zviri kutaura namamanati pabudiriro 1. Imimi muri kunzi munhu akafa mukamucherera pasi. Umbowo hunoti paakafa takamucherera pasi asi munozoudzwa kuti aiwa wamakacherera pasi ari mudura. Umbowo wacho makaona here gora rakavhurika? Hapana, sei ari mudura. Right. Pakaipa ndo zvatiri kutaura kuti kana ikauya parliamentary portfolio committee nokuti vanogadzira constitution vanhu handiti vanotenderera handiti vachibvunza kuti muri kudaka kuti muconstitution muwe nei ndio mocho vari kubvunzwa ndo vanhu vacho wana Bhozho wacho iwawo chembare chandipedza mwana walandlord avhura hombe ashandisa advantage ipasando kuna Bhozho andiyerese katatu ndinonzi Phagazi ndiri paDarwin. Phagazi alright regatinzwe hanzi kudiniko varoi hatikwanise kuhwina iyo mukoma KB ma1 ayo maona patoita division baba Isabel vatodivide kuti vamwe zvikanzi varoi hatikwanise kuihwina havana piro baba. Ameno regai asi chakanaka tichabataka vari kuparliament ichokwadi timbonzwa kana kumboshedza minister wambouya pano nevazvo vanoona nezvemutemo handiti timbonzwa kuti zvinokwanisika here vanhu vari kuti sei vasingaiswe mutengo unotonga varoi.
Isabel, alright, muri yeZimbabwe rekisari katendere patsogoro kanacho Zimbabwe amukasekwa rwazima rongedza kapaka mutoko kapondoro chiri kuti tani icho kwadi muri yaZimbabwe ndikuzivisa ndiri mukati mekureva kuti izvo pane nyaya inosuwisa inorwadza vakawanda tiri kufara kuti izvo mvura iri kunaya vakawanda tiri kufara kuti mvura iri kunaya ende icho kwadi muri yaZimbabwe nyika yeZimbabwe tinozivikanwa nevhu ivhu kana tara nyaya yevhu tirikutaura pamusoro pekurima but akurimiki kana kusina kunaya ende mabasa ose vane mashopu vanotengesa chii vari kuita zvepe kana mvura isina kunaya zvinenge zvakaoma asi kunaya kurita mvura kuri kufadza asi inzwai zviri kuitika vanhu vari kuriska upenyu mukoma Cape pane vanhu vakaenda kubhawa kunomwa doro vaenda kunomwa doro vakufamba kubva kubhawa vachienda kuZumba nzvimbo yavaifamba mukoma Cape inzvimbo ine rwizi kudaro vakafamba vachibva vaenda mukoma Cape vachibva vasvika parwizi wani wavanga vainaye akabva ayambuka but munhu akayambuka achienda kumhiri akabva ati guys mirai ndikuudzei musa cross imimi dzokerai kupi dzokerai kumba pandayambuka mvura iyi yakaita sei yakawanda inogona kukutorai varume ava vanga uripo 2 mumwe usamusha anozikanwa kozoita muhani aita anozikanwa ari pane imwe nzvimbo yaisevenza munzvimbo omu ndobva vadzokera havana kuenda kure vakazowirirana zvakare kuti hai iye ayambuka ngatidzokere uya ayambuka uya akavaudza ari kumhiri kuti guys mapindiro andaita asiriyo ava vachibva vadzoka vachibva zodi vayambuka vachibva vatorwa nemvura vese one akaonekwa ari pamwe paine chimwe nzvimbo makatozowanika about funga 20 meters kubva panzvimbo saka vanhu vandiri kutaura vese ava vakatofa nzvimbo kapondoro saka shoko ririko mukoma Cape ndekuti nguva ine kunaya kune mabridge ekungoti mvura ikanaya shoma mvura inoenda nepamusoro kwete nzvimbo dzekuti mvura muri kutoiona kunyange ukadzidza kuchaira bari usasangana nazvo mvura mune zvakawanda ngatiregei kupinda kunyange madrivers yawo emabhazi unenge ukatakura vanhu 75 but iwe uri 1 but kana muchinge masvika pai iwe ndiwe unoziva kuti pawakaenda kunotora chitambi mitemo nekuudzwa kwakaita ndekupi shandisa mutemo neexperience yebasa rako pasina kuchaira zvakare mumvura mako ziva kuti mumvura macho upenyu ndiani ndiwe ichokwadi regai katinzwe mashoko ari kubva disaster kusanganisira kana mvura yanaya please vanhu ngavaregeka kuyambuka nzizi